Ndio zvatawana izvi. Babasirika nawo. Grocery rauya nemubasha. Asi pa grocery randanyora handisi kuona zvimwe zvandakanyora. Ine handimwiba izvi. Ndinonga ndichide juice risikadhairutwi izvi zvandizvidiba izvi. Mubasha. Munozoisa iri transfer. Saka mari yendiro takutangira pa transfer yegrocery panodiwa 25,000 yegrocery, then panoda mari yerusambo. Isayo mari yerusambo rega ndibva ndabata nzakawa ndisapedza nguva. Panodiwa mari yerusambo, munonga mune mari, mota yamakapakapo car park inobhadharwa, inozi munonga mune mota. Handiti chimwe chii baba Saka matekenya ndebvu anodiwa futi. Mwana wangu Sakarina ka baby chicken unorya nemaboyi. Ndava ndaisa ichisara nechange. Aiwa, pane yasara iyo yasara ichishoma. Pane yasara muwallet mubasha. Isayo Saka tatongobatidzira zvose izvi. Iyo honde Sakarina Saka iwe musoro nonga kotopeya chaunouya uchikokodza mujinyi murume wako uisa kurumidza ndogara iwe uchitendera mari yako yasve todza bambo iya gara pamurume wako apa mubasha tinochengeta mandara mochengeta zvichikura panamba 3 po mwana wangu uchiyute baba Saka mwana agohwisa chimandara. Odipano ndanga ndatorinzwa shoko mai Saka na baba Saka kurodza muzukuru wangu pano. Hamucheri kuneiko? Mukore unokuendesa mwana mutokotoko wakadai. Musavhara ba. Mai kanichiko pa mari yangu irako mana. Mwana wangu agohwesa kani mai. Wachigohwesa chi? Mwana wangu agohwesa kani mai Saka. Baba Saka newo. Kutokwenyera ndebvu pa mwana mudoko wakadai. Mai kani mai agohwesa kani mai. Ndinokusungisa nemapurisa. Ndinokusungisa nemapurisa. Nditofonera mapurisa izvi. Kusungisa chi? Papa uchori. Aucheruki. Kuda kutora muzukuru wangu Saka kuti tinondochengeta. Uya ndiwaderawo shura pano. Uya Saka. Aya ndimadzi baba yeku atinoona mataka roteswa mwana uyu. Saka tukuzadzisa zvekutaura. Mwana wagohwesa. Andina zvamucheruki. Roteswa naikwe kwemega. Andeiwe Saka. Ndiya Saka kubva kwa mari hayo. Mari yei?